Kwedu mabuja tauya ano nhaudzo manhoko dzanyasi zuva rechimakumi mairi nonanatu mwedzi uno waiye chikumi chiri kutanda nonyaya yadokerera nyasi Mike Chimombe pabodzi pona Moses Mpofu waendesiwa kudare dzimhosva nonyaya yekunziyo wagoita zvokubiridzira kwaye wakanyora tsamba wagobiridzira kunhadzira bepa rozimura noratidza kuti vanobhadhara mutero zvakanaka, tax clearance certificate pachirungu, pokare norimwe bepa rokunasa rokuratidza kuti vanoita zvinhu zvinodiwa nonasa. Hoho ya kwaizvezvi wakazviita wari pasi pokampani yoBlack Deck Private Limited. Wagotonzipa pakambaniyo yagopuwa mamirioni manomwe awaripi kuita zvawanga wati wachaita nawo. Apa pakanyangara kwaye watopinziwa ipapa wagarisiwa mujere kuti zuva ramangwana pagooneiwe kuti wanopuwa chere bhero kana kuti manyepo. Apawo magweta awo ari kureketa zvakasiyana nezviri kureketiwa noNPA wari wachuchisi. WNPA wagoti vanhu vavabva kumatirongo asi ipapa waoneka wachitotekaira zvaunotsoka wakatoisa nomanja muhomwe. Mabuja wasungwa wese munowaona kazvaonoenda wari kutekaira unge henofu mhuka rudzi unge madhadha vari kutadza kutsika pasi unge pari kuwawa. Izvozvo ndozvavanenge vari kuita nekuti vanenge wakubiwa waitiwa zvese zvese. Paribe anotekaira nomagweta yache kana kudii, asi awa aiwa svede zvavo vari kutekaira idi unototi imbizi iri kuti rakasvasvaira idi zvakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Asi magweta avo ari kuti wabva kumba kuno, kana wabva kumba kwai paribe nyaya yobhero tichazvingwa mangwana kuti zvinenge zvitekera sei. Ndo zvinobva zvatokunyepai kutoti kuparingitsai vanhu waribe mhosva yavachabatiwa nayo. Tirambe hedu takaparinga tinenge tichikunyepai. WoZimbabwe Anti-Corruption Commission wagonzi nevanhu kochinga mauya nochimombe chiribe chivharo. Wendo huno heno pakaita kunyangariwa chimombe iyu aendesiwa kujere, asi kamu maisani aripo baba. Rekai tione kuti achaperera papi, kuti wachazvipindura chere ticharamba hedu takaringa, kuti wane chawachamuita chere tinoziva paribe, asi tinoramba hedu takandoringa nokutoti peno heno zvichaitika tinenge tichikunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvaburika. Kanzuro yeguta raHarare ipapa kwaiya gotonyora kuvakuru vehurumende kuti tiyamurewo nekutakura manyara edu. Kwai basa rinofanira kunge richiitwa nokanzuro pamutemo ibasa rekutakurana nomanyara, kuita kuti manyara ange asingawaniki pese pese, guta rigare rakashambidzika rakachena. Kunotatadza kwaita bweka tazvikundi zvatikunda chitibatsiraiwo nokutakurana nomanyara. Ukabata izvozvi wobva wabatanidza zviya zvokumboisiwa komisheni yekuti iringe zviri kuitika muguta reHarare, unobva watoona kutoti wana mafume kabanga wakutopa kutopereka hawo kanzuro yeguta reHarare kuti iendesiwe kunoita zvinoda vanhu ZANU-PF. Idi nayawe pakaita kunyangariwa munobva matoona mega kutoti kamitiro kaka aiwaba karibe chisvinu chinouyapo. Tikai tirambe takaringa, asi chiri kuhwadza ichochi nyaya yekundoti mari yokanzuro vanhu vanenge vari kubhadhara, asi paribe zvimwe zviri kuitika. Ticharamba hedu takandoringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Rinda Masarira agobatiwa kuti anga achiita zvokunyepa kumusangano wakaitiwa noElectoral Resource Center. Vanhu wakabatiwa waye panguva yesarudzo wachinzi muri kuita zvisiri pamutemo zvokutsvaka nokunyora kuti vanhu wavhota zvakaita sei. Kuno ipapa agoreketa iye kuti kwai inini ndandiribe kana kupuwa kuti mari yozeki yaifanira kubhadharwa kupi, asi ndakabvunza mubiya angu Elizabeth Valerio agondinyepa kuti inini ndakatoipuwa nomumwe munhu. Imi kuno Valerio yabva andoburitsa pachena kuti aiwa Rinda ndakatomupa inini.
iri ndakuburitsawo zvache zviri pazvo zvega. Unobva waona kuti idina yawe pane zvimwe zvakaita kunyangariwa apa. Regai tigoramba takalinga kwazvinenge zvichienda. Masoja weZimbabwe atoriko kumusangano uri kuitwa kuBotswana, musangano wakadanidziwa nemasoja wekuAmerica. Kuno kuZambia vari kuita bembera chairo rokureketa iro kutoti ndimi munonyanya kutiti watengesi nekuti tikunzi tiri kutamba neAmerica. Kuno imi muri kuitei? Masoja enyu ndo atoriko ikweyo, akatogarawo pamberi pasaiti pawanhu wekuAmericawo. Unobva waona kuti idina yawe takaita kuitongora chaiko rikava zita romunhu. Kuno ipapa kundoti pfakanya, wakundoti goringitsai waro, kundoti pfakanya, wakundoti goringitsai waro. Idi hendo huno kuti zvichapera muchechero, ticharamba hedu takandolinga kuti zvinenge zvienda nokupi chaiko. Kwaipapa David Munangarwa kutogara achishira upenyu hwache nokuti heno kuti munhuyo mbani agoenda kumba kwache akasiya mabara pamusuo. Kwaingomuratidza kuti ndasvika pano, chizviziva kuti ndasvika mabara angu aya. Ipapo kare kwai atoo nemazuva anenge mairi akasiyana munhu uyo achiuya paomba, pamwe agoenda akapwanya-pwanya icho chokugarira, paanogarira chaipo achityaira motika, driver seat pachirungu. Rerere, paipamu pacho agoenda akavhiringa-vhiringa zvimwe. Unobva watoita kuona kuti aiwa uyu ngwawo munhu uyu ngwawo. Regai tione kuti zvinenge zvimbopera sei ipapa. Asi panenge pachanakidza ipapa mberi ipapa. Regai tirambe takaringa. Wamwe kama wagoti kana uchida kuona muridzi wechidhoma unoenda koorowa chidhomacho. Ukarowa chidhomacho nomuridzi watenzo wanobva waburika kuti ndiwo wari papa. Kuno regai tione kuti ndo zviri kuitika chere kana kuti waruda kumboedza kudini. Tinoramba takaringa. Bhangi ronyika ipapa kwairazokwanisa kunyoresa mari yonyika kuti ichitande kudanidziwa kuti ZWG kureketa kuti ZIG, Zimbabwe Gold. Aiwa tikuti zvisvino regai tione kuti zvinopera sei izvozvi. Zvakandoitawo kuti ana South Africa mari dzawo ndana ZAR kureketa kuti marandi yomuZimbabwe yakutonziwo kamu ZWG kureketa kuti Zimbabwe Gold. Regai tione kuti zvinounza chere zvimwe zvinhu zviripo. Ipapa kwai zvabuditsiwa ISO, International Standards Organization. Ticharamba tichiringa. Kwaiziwa mutemo chimanje-manje wochizana nonhanhatu mugore rino uri kureketayo kutoti warimi wakubatsiriwa kuti wagoite basa rokudiridzira zviri nani. Kwaipapa wanga wari kufanira kuti wabhadharisiwe dhora ribodzi pamamiliyoni romarita omvura, 1 megalita pachirungu. Asi kwai dhoraro rabisiwa nohurumende. Kusvikira gurukota razoti munenge mamboja zvakwana manje kureketa kuno ndopawacharekera kuita. Tikati zvisvino regai tione kuti zvichaperera papi, zvakaita sei. Tinoramba takandolinga. Kwai zviri kutandira mwedzi wambudzi wogore rapfuura. Zvisvino faniwo. India yabuditsa mazita wanhu wayo wari kuuya kootamba mutambo wekiriketi mwedzi uri kuuyayo. Toramba tichitenda izvozvo. Wokwedu wakamirira ipapa nokutoti kamu akabva kuisiwayo kuti ndiye murairidzi ati apedza kutsvaka-tsvaka nokudidi zvaari kudazvo. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zviperera papi. Tinenge tichikunyepai. Asi kwai kwagotonzi kuno mumwe mufana ari kuzikana nombiri fani anonzi Antum Nakvi. Kwai iyeye atomirira kuti apuwe pasipoti yache izvezvi kureketa kuno kuti agouye kootambira mutambo wonyika. Tikati zvisvino regai tione kuti zvinombopera sei. Wazhinji wanoringa zvomutambo wekiriketi wari kuita kurowa manja kufara kuti dai aramba achitouya iyeyo zvaita zviri nani. Ticharamba hedu takaringa kuti anouya chere
pokare kuti zvinenge zviri zvarini. Ipapawo pokare tikaringadzirikitika pasi rese rakazara rakadari. Izvezvi kureketa kuno waWilliam Ruto wabvuma kuti wanga wari kuita mutsepwede chaiyo, wapwerewo chidiki, wakunda, wati iwo wakubisa mutemo wanga wamboendesa kudare reparamende, wanga watopasisiwa nodare reparamende wachiti zviri kuitika zvisvinuba. Kuno tati ndo zvisvinuka izvi, asi chiri kundohwadza kutoti vanhu vanopfuura 10 chaiwo wakapfa, wakapfuriwa. Kwaita manhamba mairi, vamwe vari kuti 50, vamwe vari kuti 20. Apa tibari kunyatsoziva chaiyo nhamba kuti ndoipi yovanhu vagwarashiwa. No, izvo zviri kuitiwa nehurumende. Tikuti zvisvinu kutoti zvandonakira izvo kutoti vanhuwo wakona kuzohwina pokupedzisira. Tiri kufara izvezvi kwaiwo SADC wanokona kuita musangano unochokuita nozvomaindastiri munyika medu muno, kwaiwa chazviita mumwedziwo watiri kubata unenge wakopera. Tigoramba takazviringa kuti zvinenge zvichiperera papi, tinenge tichikunyepai zvimwe zvinenge zviitika. Ukuwo masoja waSouth Africa ari kuDRC kwaiwa wakagwarashiwa wagobhombiwa kukapfa wairi, vamwe vanopfuura 20 wakakuwadziwa nomauto OM23 kuDRC ikweyo. Wanenge wanyanyira. Kako chipiri wachigwarashiwa ipapa, rekai tione kuti zvichaperera papi, pokare kuti zvinenge zvichienda nokupi. Tindori muSouth Africa mo kwaipapa mumwe akamboita ndiye anobata homwe yokambani yoSteinof, Ben Lagrange, asungiwa asi atopuwa bhero rozvuru 150,000 pachirungu yomari yemuSouth Africa. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Ipapawo pokare nyasi uno kuribe chatichapera kureketeka panhau yokuti Mbana achaita minista wokupi nokupi munyika yeSouth Africa pahurumende yavari kuda kuzama kuita iyi. Tikaitione apawo bepanhau News 24 ragotoreketa iro kutoti ANC inenge yakutoreketa pokare no MK no EFF. Tikaiti zvioni izvozvo kuti zvinoperera papi. Ticharamba takandoringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Tinenge tichindokunyepai mabuja. Apa hurumende yokuBolivia yakutoreketa kuti tapindiwa nomasoja kwakutoitiwa imwe kupu ino. Vanhu vazhinji vagonangidzira hurumende yeAmerica vachidaidzira kuti kwai CIA ndo inokonzeresa zvakadari kunyanya munyika zhinji, kuno ndo inenge yakiita izvozvo. Tikaitione kuti ndizvo chere kana kuti zvinenge zvichidini. Kureketa kuno kana mutungamiri wenyika akatoita kupfikiwa izvezvi ari kusaya kuti ohanda nopapi otiza nopapi, masoja atenderedza pese pachiribe. Tirambe takazviringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Apawo kambani yoTesla yagoreketa kuti taakubenhutsa, tiri kuti mbobenhutsai dzimotika dzorudzi rweCybertruck dzose dzakaganhadziwa gore rapfuura nogore rino ngadzibenhuke kwai dzoisiwe ichi chikupa mvura chopagirazi chikupa mvura, windshield wiper pachirungu. Kwai chikupa mvura cho chiri kutadza kusetsa. Unobva waita kuona kuti idi zvakaita kuoma. Asi tikaitirambe hedu takazviringa kuti zvinoperera papi zvakadando. Tiri papo togumira pano mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.